Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, unde ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žireko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidza kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuno the Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina ari kutiisira musign language. Vabetera vachatitungamirira muhurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Ngatipindemo kunomwe. Toda kutenda vateereri. Zvidzidzo zvese zvatiri kuita panapa vateereri, patinoti the second coming of Christ, tine shungu nechivimbo chekuti Mwari achitibatsira tigone kurarama nenzira yakadaro nekuita zvese zvinodiwa nhasi kuitira kuti tiponeseke vanhu vaMwari. Saka chimwe chinhu chakakosha chinodiwa pakuponeseka kwevanhu kubhabhatidzwa. Muzvidzidzo zvakapfuura zvekumashure mufundisi taitenderera panhau dzinowanikwa mukugarisana, but panobva paramba pachisiya mubvunzo kuvateereri. Vamwe vanenge vasazoti nyaya idzi todzigadzirisa sei. Then mukuteerera kwevamwe kuna vamwe vanobva vafunga kuti kana vanhu vairarama zvakadaro ngavabhabhatidzwe. Saka zvinonosiya sekunge zvinonzi anofanira kubhabhatidzwa munhu ane zvivi zvaiswa pachena kuti ndo zvaanga achiita. Anofanira kubhabhatidzwa ndiani muzano raMwari. Ndoda kuti mutange nekuerenga kuna vaKorinde wekutanga chapter 1 verse ya 12 tichienda pa 13 ndizvo zvoka. Verengai 1 vaKorinde 1 verse ya 12. Yes. Zvandinoreva ndizvo kuti mumwe nomumwe wenyu unoti ini ndiri waPauro, ini ndiri waApolo, ini ndiri waKefasi, ini waKristu. Ko Kristu akaparadzaniswa here? Ko Pauro wakaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenyu here? Ko makabhabhatidzwa muzita raPauro here? 14 svikai pa 16. Ndinovonga Mwari kuti handina kubhabhatidza mumwe wenyu asi Krispo naGayo, kuti kurege kuva nomunhu ungati makabhabhatidzwa muzita rangu. Ndakabhabhatidzavo veimba yaStefana, asi vamwe handizivi kana ndakabhabhatidza munhu. Alright. Panapa chechi yaive paKorinde, Pauro ari kuvanyorera pari kuita kunge pepaita dambudziko mufundisi. Nekuti paipota pachipfuura nevaparidzi vakawanda. Vataurwa naApolo, anaKefasi nanaPauro. Saka chechi yanga yaamuzvimiro zvakaganuka-ganuka. Vamwe vachiti tiri vaPauro, vamwe tiri vaApolo. But Pauro akuedza kubvunza manje because aida kunyatsotsvaga kuti icho chakamboita kuti muwe waKristu chii? NdeApolo here kana Pauro? Ndobva apa azovabvunza mubvunzo zvikanzi makabhabhatidzwa muzita rani? Mapanzwa kama kuratidza kuti Pauro ari kuzviziva kuti chinowisa vanhu kuti vasweta vatendi rubhabhatidzo.
saka aitotarisira kuti vanhu vanofanira kuiswa nerubhabhatidzo rwemunhu mumwe chete ane zita raKristu. Saka akuti kwenini muri kudhivhaidhana kudaro sekunge Pauro ane rubhabhatidzo, Kefasi ane rubhabhatidzo, zvambofamba sei? Nekuti akakufirai ndiKristu mumwe chete, ende rubhabhatidzo rwenyu rwamakabhabhatidzwa rwaive rwaKristu Jesu. Saka pfungwa inobva yaipapo vateereri ndeyekuti saka mukuona kwaMwari patinotaura nyaya yebhaptism tiri kutaura chinhu chinofanira kuitwa chakafanana kuvatendi vose. Ndaona kudautara pekuti zvinhu zvakubuda pandima iyo ndezvekuti hapafaniri kuva nemaboka pakunamata. Ndizvozvo ivo vanhu vachinamata Kristu mumwe chete. Ndizvozvo sezviri kwezvinezvo ukatarisa vanhu vanenge tinoti tiri kunamata Kristu mumwe chete, asi ukatarisa zvikwata zvacho zvekunamata zvakawanda zvakasiyana siyana ende vachiita zvakasiyana. Saka toona kuti umakabhabhatidzwa mumazita ezvinhu zvese here izvozvo kana kuti muzita raKristu chete. But mubvunzo waaitobvunza Pauro iye zvino izvi hausi kugona kubvunzika kuvatendi vese nekuti vamwe havatodi kubhabhatidzwa, vanongokaruka vakutoita zvekunamata vasina kutobhabhatidzwa. Yeti Pauro ari kuisa pachena kuti zvipoka zvingazovapo hazvo, but chinototanga chatiita kuti tive vaKristu panoda rubhabhatidzo. Ndopfungwa yari kuita. Memaverengere verse 17 inoti kudii? Pana Wakorinde wokutanga mabva ipapo endai ipapo Wakorinde wokutanga chapter 1 verse ndeya 17 inoti kudii? Nokuti Kristu haana kundituma kubhabhatidza asi kuti ndiparidze evhangeri, ndisingaiti nenjere dzamashoko kuti muchinjikwa waKristu urege kukoneswa. Ipapo ndo pandoda kuti mundibatsire mufundisi. Ndiye abvunza kuti makabhabhadzwa muzita rani. Saka pfungwa yaari kutaura pavhesi inodyara maonero anosiyana muvanhu vanoverenga ndima iyi. Vamwe vanobva kuti aiwa vabetera baptism yamuri kutaura iyi haisina kukosha, zvinoenderana nekuti munhu Mwari akudedzera kuministry yakadini. Pauro chaiye kutotaura kuti akadedzerwa kuministry kwete yekubhabhatidza. Saka zvinodyara mukana wekuti imimi mukomagivi munogona kutanga ministry yenyu moipa rimwe zita asi muchiti isingabhabhatidze nekuti mune muchiti ndakadaidzirwa izvi chete. Saka Pauro apa ari kuita kunge ari kuti haana kudaidzirwa kuti aite vhangeri nechekuita nekubhabhatidza vanhu. Saka panodyara pfungwa yekuti munhu anogona kutoita zvechinamato asi ototaura kuti kwangu handibhabhatidze vanhu nekuti Pauro chaiye ministry yake yenge isina izvozvo. Chandikubvunza kudai ndoda kudzosa vateereri papfungwa yekuti shuwa tinofanira kubhabhatidzwa. Pauro ari kuti iye handina kudaidzirwa kubhabhatidzwa asi kuparidza vhangeri. Mungachitarisa manje kwaaifamba achiparidza vhangeri, vaaiparidzira kana vabvunza kuti toita sei aiti bhabhatidzwa. Apa pamusoro atotaura kuti Krispo ndakamubhabhatidza Gayo. Saka ari kuti iye kubhabhatidza Yesu kunofanira kuitwa, kunyangwe isiri assignment yandakapiwa inini kuti basa rangu nderekubhabhatidza, asi zvisingareve kuti vanhu vafanire kubhabhatidzwa. Matsanangura zvakanaka. Ndoda kuti muverenge kuna John chapter 3 verse 25 na 26. John 3 verse 25 na 26. Zvino nharo dzikamuka pamusoro pokuzvinatsa pakati pavadzidzi vaJohani nomumwe muJudha. Vakauya kuna Johani vakati kwaari, Rabhi, uya waiva nepi mhiri kwaJorodhani, wamaimbopupurira, tarirai iye unobhabhatidza, uye vose vanouya kwaari. Hanzi pakaita nharo dzekuti Jesu ari kubhabhatidza ende vanhu vakawanda vakuenda kwaari. Handiti chiverengai John 4 verse ya 1 na 2. John 4 verse ya 1 na 2. Zvino Ishe wakati aziva kuti vaFarisi vakanga vanzwa kuti Jesu wakaita nokubhabhatidza vadzidzi kupfuura Johani, kunyange Jesu wakanga asingabhabhatidze amene asi vadzidzi vake. Ndo pandaida kuti indibatsire kutsanangura pfungwa iyi. Mapanzwa here kuti vaitoti Jesu ari kubhabhatidza vakawanda asi asiriye ari kuzviita literally kupinda mumvura. Saka ndopari kunzi naPauro Mwari haana kundidedzera kuti ndibhabhatidze. Haasi kuda kuti nyaya yebhaptism aibhata handidi kuinzwa. Ari kuti aiwa ndikatoparidza vhangeri vanotenda vakatendeuka vanobhabhatidzwa. Kunyange zvaakuzoitwa naTimoti kana ndiSirasi ndo pfungwa yaari kutaura.
ndaichida kuti pajeke kuitira kuti munhu anogona kuti aiwa nyaya yebhaptism zvinoenderana neministry yawadeedzerwa. Ministry yese ine chekuenda nekufamba kwevhangeri yakanzi endai naizvozvo muwaparidzire. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Hapana panofanira kushayikwa nyaya yerubhabhatidzo pese pari kufambwa nevhangeri. Ndozviri kubuda. Ndoda kuti muerenge kuna Mabasa 18. Mabasa chitsauko 18 vhesi ya7 na8. vhesi ndeya7 na8. Akabvapo akapinda mumba momumwe wainzi Tito Jasper wainabata Mwari. Imba yake yaive pedyo nesinagoge. naKrispo mukuru wesinagoge akatenda kuna She neveimba yake yose. Navazhinji veKorinde vakanzwa vakatenda vakabhabhatidzwa. Right. Panapa vaKorinde inge yatiudza kuti Pauro ari kuti ndakabhabhadza Krispo naGayo bedzi. Saka panapa pakutsanangurwa vanhu vanga vachibhabhatidzwa kuti Krispo paakazobhabhatidzwa aimbova munhu akaita sei. Manzwa zvataura Bhaibheri hanzi aive mukuru wesinagoge. Kureva kuti munhu unogona kutowanikwa uri mutungamiriri wechinamati, right, asi kana waparidzirwa hazvikudzivisi kubhabhatidzwa kuti ndinotori nechinamati chandinotungamira. Ndopfungwa iyi ndopatakananga nechidzidzo ichi pasi. Ndopatiri kuda kuti vateereri mubate kuti patinotaura nyaya yerubhabhatidzo haizi nyaya yemachechi. Krispo aitova mukuru wechechi, asi anyatsoona kuti ndikuita musiya paduku, pane paroda kugadziriswa, akabhabhatidzwa. Toda kupindura mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Verengai kunasaka kuti chero nemutungamiriri ndo mabudira iri kutoita even nemutungamiri wechechi anofanira kubhabhatidzwa. Right. Verengai kuna John chapter 1. John chapter 1 vhesi ya19 kusvika pa20. Verse 19 kuenda pa25. Uku ndipo kupupura kwaJohani. Musi vaJudha vakatumira kwaari vaprista navaRevhi vachibva Jerusarema kundomubvunza kuti iwe ndiwe aniko? Akatenda pachena hana kuramba. Akatenda pachena achiti handisi Kristu. Vakamubvunza vachiti asi kudiniko, ndiwe Eria here? Akati handisi iye. Ko uri uya muprofita here? Akapindura akati kwete. Zvino vakati kwaari ndiwe aniko? Tigondopindura vakatituma. Unozvita aniko? Akati ndini inzwi rounodana murenje richiti ruramisai nzira yaShe, sezvakarebwa nomuprofita Isaya. Ava vakanga vatumwa vaiva vaFarisi. Vakamubvunza vakati kwaari, kana usi Kristu, kana Eria, kana muprofita uya, unogobhabhatidzireiko? Saka varume ava kava dambudziko ravo raive pakuziva kuti Johani ndiani. Right. Asi chavaiziva ndechekuti kana munhu akauya ari muurongwa hwaMwari, right, anofanira kubhabhatidza. Yes. Ipapo vanga vasina dambudziko. Alright. Saka ivo vaitoshamisika kuti sei ari kuramba achibhabhatidza. Matsanangura zvopfungwa yandoda kuti mubata ndeyekuti vaive vaFarisi. Hameno mungandibatsirei vateereri vazoti vaFarisi vaive vahedheni kuti vanhu vaitoenda kuchechi. Ava vanhu vaienda kuchechi ava. Vaitoenda kuchechi. Vaiziva here Bhaibheri? Vaiziva Bhaibheri. Saka ndopandinoda ndinyanye kusenda mabhoti ndoda kuti tipindure mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Saka vakatouya kwaaibhabhatidza. Saka mukutaura kwanhasi vaive vanhu vechechi vakatoenda kwaibhabhatidzwa vanhu naJohani. Ndoda kuti muverenge munzwe 1 wavo kuna Johani 3. Johani 3, yes, vhesi ya1 to 3. Kwaivapo mumwe wavaFarisi wainzi Nikodhimu, mukuru wavaJudha. Iye akauya kwaari usiku akati kwaari, Rabhi, tinoziva kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nokuti hakuna munhu unogona kuita zviratidzo izvozvo zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akapindura akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwe kutsva haangaoni ushe hwaMwari. Mumwe wevanhu vaya vaivambotumwa kunoona Jona achibhabhatidza akazoverevedza usiku ndobva uya kuna Jesu. Saka pavakanoona Jona achibhabhatidzwa ivo havana kubhabhatidzwa nekuti vaiti tiri vechechi kare. Saka azouya usiku ndobva avoda kuveteredza Jesu akati taura chokwadi munhu waMwari ka, aiwa nemaitiro amunoita zvitori pachena makabva kuna Mwari. Hanzi Jesu akabva ati inzwai vakuru, muri kufanira kubarwa patsva mubhabhatidzwa. Pfungwa yandoda kuti jeke pasi ndeyekuti muri kuzviona here kuti Jesu achitoziva kuti Nikodhimasi aive munhu wechechi kare akamukurudzira kubhabhatidzwa.
zvireva kuti Jesu nhasi akasvika kumunhu anoenda kuchechi anomukurudzira kubhabhatidza. Because kune vakawanda vari kuita zvechechi asi vasina kubhabhatidzwa. Verengai vhesi 4 na 5 nevhesi 7 yacho. John 3 vhesi ya 4 na 5 nevhesi 7. Nikodhima akati kwaari, munhu ungagoberekwa sei kwava mukuru? Ungapinda zvemudumbu ramai vakarwe chipiri akaberekwa here? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe kwaMwari. 7. Usashamiswa nokuti ndakati kwauri munofanira kuberekwa kutsva. Tsanangura ndoda kuti mungotsanangura apa. Tikaramba chingoti kubhabhatidzwa, kune vamwe vasina kuwana rombo rakanaka rekunzwa zvidzidzo zviya. Chii chiri kudiwa kuti munhu abhabhatidzwe? Nawo mukatarisa vanhu havaenda kuchechi, Jesu ari kuvatsanangura munofanira kubhabhatidzwa. Sanhasi unoyo vanhu vari kuenda kumachechi ati mazuva. Saka Jesu dai anga achitaura ainanga chaipo chaipo panoda kugadziriswa. Nekuti iye zvinezvi kune vari kuenda kumachechi bete ende votobhabhatidzwawo. Asi ukachitarisa manje unoona kuti mabhabhatidzi vacho ndo akasiyana siyana. Saka ipapo dai anga ari Jesu ari kupagadzirisa aibva aprescribe here kaitiro kacho, aivanongedzera kune kabhabhatidziro wakanofanira kuita. Sepapa paakaita seya kana ari kuti iye unofanira kuberekwa patsva. Ndimapaona kureva kuti rubhabhatidzo zvinofananidzira kuzvarwa patsva. Pane mifananidzo 2 yerubhabhatidzo. Umwe uri kuna vaRoma 6 unoti kudii vhesi ya 3 na 4 Paul anoti imimi makabhabhatidzwa muna Kristu, makafa pamwe chete naKristu, mukavigwa pamwe chete naye murubhabhatidzo, mukamuka kuti mufambe noupenyu hutsva. Saka rubhabhatidzo runotoredzera kufa kuzvivi, munhu ovigwa muguva remvura, ozomuka chachisikwa chitsva. Saka munhu paanonyudzwa mumvura, kuti munhu wekare aipikisana nemirayiro yaMwari afa. Saka tinondomuviga muguva remvura, ndopanyudzwa paya munhu ari kuperekedza uya wekare afa, uya muguva remvura anobuda mumvura muya chachisikwa chitsva. But mukadzizanganisa naJohani manje, paanenge ari muguva remvura pavigwa munhu wekare uyo, mvura iyaya inobva yashanda semimba. Pakuzonzi kubarwa patsva. Saka mvura inosevha zvinhu 2 seguva kuviga munhu wekare paari kunyudzwa. Ari mumvura imomo yobva yashanda semimba pakuzobuda kwakuzvarwa. Saka zvinongonongedzera kuti munhu ngaendwe naye pamvura inogonesa kuti anyudzwe pasi payo. But nekuti munhu anovigwa kamwe chete muguva, anonyudzwa kamwe chete mukati memvura. Uyewo nekuti munhu anobuda kamwe chete mudumbu ramai, anobudawo kamwe chete mumvura yaanyudzwa. Saka matsananguriro enyu mabva maramba kunyudzwa katatu kai. Matsananguriro enyu mabudiro azvinoita mushoko zvinobva zvaramba. Ndizvozvo chaizvo ateereri. Rubhabhatidzo rwemubhaibheri unenge uchifa muzvivi kamwe chete uchiswa mumvura ka1 wobva waburitswa kamwe chete. Katatu, kashanu, kasere, kagumi hazvisi mukati meshoko raMwari. Nekusanyudzwawo nekusatonyudzwawo hakudiwe futi. Toda kutenda, toda kupindura mubvunzo wekuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. Rambai makateerera, tichambonzwa kambo. Mina sengatemwa ngegazi, ngatemwa nguye uJesu, ngatemwa ngomuso mkhulu, sengingo wakhe phakade. Hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe ngegazi, hlengwe, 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 hlengwe. Hlengwe
tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenda mberi nehurukuro yedu. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa? Iko zvino pastor vachatirerengera kuna Luke chapter 7 verse ya 18 kusvika pa23. Luka 7 verse ya 18 kuenda pa23. Vadzidzi vaJohani vakamuudza izvozvo zvose. Johani akadana vadzidzi vake vaviri akavatuma kuna She neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakatarisira mumwe? Zvino varume vachisvika kwaari vakati, Johani mubhabhatidzi wakatitumira kwamuri neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakatarisa mumwe? Nenguva iyo akaporesa vazhinji hosha dzavo nourwere nemweya yakaipa namapofu mazhinji wakasvinudza. Akapindura akati kwavari, endai mundoudza Johani zvamakaona nezvamakanzwa, zvokuti mapofu anoona, vanokamina vanofamba, vana maperembudzi vanonatswa, vematsi vanonzwa, vakafa vanomutswa, navarombo vanoparidzirwa evhangeri. Vakaropafadzwa usingagonduswi neni. Matangira ari kuita nyaya yedu ateereri, John the Baptist anga ari mutrongo, saka aiudzwa mabasa makuru aiitwa naJesu kwakubva atuma vamwe vadzidzi vake vairi. Pavakaenda vakasvika, Jesu akatounganirwa nevanhu vakati, tatumwa naJohn, hanzi ndimi here akanga achinzi anouya, kana kuti toramba takatarisira mumwe? Jesu ndobva ati kuvakomana vachimbogara yavo, ndobva aswera achiita zvakutsanangurwa mabasa akanaka Isaya. Kwakuzoti nguva yatifambeni, vati vakomana vaya vatumwa naJohn vari kubva, uyai pano. Zvikanzi ameno munonomuudza zvamaona. Saka vakomana vaya vachingoenda bedzi, vachiripo vakamira, ndobva abva ati, asi munhu akakomborerwa ake, munhu asingagombuswe neni. Jesu aitoziva kuti vakomana ava varida kutokanganisa chimiro chaJohn, vachiita kunge zvinonzi tamusiya ega ega ikoko. Saka vakabva vaenda vakomana vaya. Saka Jesu asara navanhu, ndoda kuti muerenge verse 24. Anoti kudii? Luka 7 verse ya 24. Nhume dzaJohani dzakati dzabva, akatanga kuudza vanhu vazhinji pamusoro paJohani achiti, makanga mabuda kundooneiko kurenje? Rutsanga runozununguswa nemhepo here? Saka vanhu vasara manje vangaona nyaya yafambira vakomana. Saka vanhu vazhinji vaivabhabhatidzwa naJohn. Saka Jesu akanyatsoziva kuti mabvunziro aita vakomana, vanhu vanosara vakakuunika vachifunga kuti John aive munhu wefeki. Saka ndobva akubvunza vanhu vasati vaparira kuenda kumba, zvikanzi nai pamusoro, paya gore riya randakanzwa kuti makamboenda kuna Jordan kwaina John, mainoonei? Asi maida kunoona tsanga dzekurwizera. Saka vanhu pavaibvunzwa vaibva kuti wozunguza musoro kuti aye, verengai verse 25. Luka 7 verse 25 na 26. Asi makanga mabuda kundooneiko? Munhu wakapfeka nguo nyoro here? Tarirai vane nguo dzinobwinya navanogara zvinonaka vari mudzimba dzamadzimambo. Asi makanga mabuda kundooneiko? Muprofita here? Hongu ndinoti kwamuri, unopfuura zvikuru muprofita. Saka akaramba achibvunza vanhu papatenzi, vanhu vakutadza kuziva kuti chiko chiri kubvunzwa. Zvikanzi pamaendako kuna Jordan kwakwaita celebrity here. Vanhu ndobva vazunguza futi musoro vachiramba, zvikanzi muri right, because macelebrity atinoziva haawanikwe kudesert, vanogara dzimba dzemadzimambo vaine masutu akanaka. Zvikanzi saka kwaive nei? Asi kwakwaita muprofita here. Saka ndokasha kuti kabvunziro kanhasi akakamira sei, ndobva uzongoshinga kugutsurira kuti zvikanzi very good, maitogona nekuti Johani muprofita ende anotopfuurawo profita. Akabva arumbidza Johani paya because akatoona kuti vanhu vanogona kuunika. Chiverengai verse 29 na 30. Verse ya 29 ya Luka 7. Anoti kudii Jesu? Zvino vanhu vose navateresi vakati vachizvinzwa vakati, Mwari wakarurama zvavakanga vabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwaJohani. Asi vaFarisi navadudziri vomurayiro vakaramba kufunga kwaMwari pamusoro pavo, vakasabhabhatidzwa naye. Saka apedza kutaura kudaro musi uyu Jesu, hanzi vanhu vakanga vakazarapo, vamwe vakabva vati haleluya, amen, vachifara, because vaiva vabhabhatidzwa naJohani. But pane boka riri kunzi rakaramba pfungwa dzaMwari. Iboka ripi? RavaFarisi. Ende Bhaibheri rikubva rati pfungwa dzaMwari vakadziramba. Hanzi vakadzirambira pakudii? Pakuramba kubhabhatidzwa.
muri kuona kuti ezvino yakubuda iri kunzi vakaramba zvaidiwa naMwari muupenyu hwavo zvekuti vabhabhatidzwe. Kwekutanga inogona kuti togona kuti vakashaya opportunity, but pari kufamba nhoroondo dzebhaibheri Jesu ari kunosvika pakutoti vanhu havakaramba. Ndikuona muda kupatsana saka pari kubuda pachena kuti vateerereka ukaramba kubhabhatidzwa uri kuramba pfungwa yaMwari muupenyu hwako. Ndizvozvo. Because kune vanhu vanofanira kungoti I know the thoughts that I have for you. I know vanokurumidza kuda mapromises aMwari stereki. Iye Mwari ari kuti mapromisi ndinawo nezano randinaro reupenyu wako ndinaro, but zano iri ngatiriiteka kubva kwekutanga kwacho. Saka kwekutanga kwacho runoda kuti atenda abhabhatidzwe. Saka vaFarise chavairambira chipa, vaFarise mukatarisa vanhu vekuti vaive nepavakanga vakagudukira ivo, right? Saka vasingakurumidzi kupengenuka kuti vagashire dzidziso ivo kwavari vaite dziri strange. Pavai vakabatirira apa ndepechihedheni kana kuti ndepezvinamato vaitove mukunamata. Ndofanoda kuti mutsanangure vaitove mukunamata ende vaitoramba vachiti tiri kunamata izvo hazvisirizvo. Saka mukubuda kurikuita ndima dzatiri kutaura vateereri zviri kuita kunge zvinonzi munhu ane dambudziko rakanyanya rekubhabhatidzwa munhu agara anotoenda kuchechi. Because pari kunzi vanyori nevateresi vaive mapublican people hanzi hazvina kumbovanetsa pavaingotsurwa naJohn unzi inini matax collector muri kubiridzirwa aibva atona zveshuwa zvaisavanetsa kutendeuka, but munhu agara anoenda kuchechi anoramba akabatirira kuti ukabhabhatidzwa zvisirizvo zvinotaurwa nebhaibheri anotova kundituka. Anoti munoda kujaja. Inzwai vateereri, toda kupindura mubvunzo kuti ndiani anofanira kubhabhatidzwa. VaFarise vairamba, rizini rekuti nekuti tagara tinoita zvechinamato. Ndoda kuti muende kuna John chapter 5 verse 28 na29. John 5 verse 28 neverse 29. Yes. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Musi uyu Jesu aivaporesa uye anga agara padziva 38 years. Vanhu ndobva kushamisika kuti yeye ndiani akuporesa kusvika vazosangana naJesu. Jesu ndiye akuvabvunza zvikanzi muri kushamisika nezvizvi, ko kutozoti izwi remwanakomana parichamutsa vari mumakuva, vamwe vachimukira upenyu husingaperi, vamwe vachizomutsirwa upenyu hwekutongwa. Saka paitsanangura kudai aitaura nevaFarisi. Ndo vari kuda kuti tiongorora. Vaverengei pazasi pacho munzwe pavhesi ya 31 kusvika pa35 yaJohn chapter 5 verse 31. Yes. Kana ndichizvipupurira, kupupura kwangu hakusi kwazvokwadi. Yes. Mumwe uripo unondipupurira. Ndinoziva kuti kupupura kwake kwaanondipupurira ndokwazvokwadi. Makatuma kuna Johani, iye akapupurira zvokwadi. Ini handigamuchiri kupupura kunobva kumunhu, asi ndinoreva izvozvo kuti muponeswe. Iye wakanga ari mwenje unopfuta nounovheneka, imi muchida kufara nguva duku muchiedza chake. Saka musi uyu hanzi vakaramba vakunetsana. Jesu achifunga kuti nezvaitika izvi vachatendawo vakauya kuna Mwari. Handobva asvika pakuti musafunga kuti ndiri kuzvipupurira. Kune mumwe anotondipupurira anondiwitinesera. Ndobva avabvunza kuti ndai varume, gore riya hamuna kutuma here vanhu vakaenda kuna Jordan kuna John? Zvikanzi hamuna kupindurwa here? Mukuona boka riya raive boka rimwe chete. Zvikanzi ina makapindurwa wani? Ndobva varamba variziva. Zvikanzi imimi makangofarira mharidzo dzake kwechinguva chiduku, nekuti John aita kunge chaedza. Saka makangofamba muchiedza ichocho kwenguva duku duku, nyaya payakanosvika pakuti mubhabhatidzwe ndobva madzenga. Varamba pfungwa yaMwari. Varamba pfungwa yaMwari. Saka muchaona kuti kune mukurarama kwatinoita vanhu kudzidziso dzinonzikwa kumachechi kana kupi, kana dzidziso yatiri kuita panapa. Munoziva kuti kune munhu anogona kuti fanika yengoziya here varume vaya vakadzidzisa achifamba nezvidzidzo, anenge achifamba nezvidzidzo aritori muchiedza ichocho. Patinoitotaura kuti aiwa Mwari anovenga tsika dzakafumuka dzine chekuita neupombwe mukati mehama nehama. Munhu anenge achitoti ndo chokwadi ichi, anenge achinakidzwa nechiedza ichocho. Chiedza ichocho pachinonosvika pakuti next stage tinzwa mudikani bhabhatidzwa,
atofuratira kana dzinyudzwa mumvura tavataura zvechechi yavo animazvona munhu ari kuratidza kuti ari kuda zvaanoda iye chiedza chikada kuramba chichimuvhenekera rodhi yese akaona chiedza chaakunomuratidza paroda kugadziswa achada ndo zvaive vafarise mani saka mubvunzo pati kuti ndiani anofanira kubhabhadzwa tereri tiri kuti munhu wese aratidzwa neshoko ramwari panga pachikanganisika oita shungu dzekutendeuka oda kugadzirisa ukama hwake namwari munhu akadaro zvisinei kuti ungochienda kuzvisvondo kana kereke nechekare bhaibheri riri kutarisira kuti ubhabhatidzwe tisazoite dambudziko raiita vafarisi vairamba vakagudukira kunyange chiedza chiri kuvaratidza kuti iyi ndo nzira iri nani voramba vari panzvimbo 1 ndoda kuti muverenge nyaya yevafarisi pana John 10 verse 27 kusvika pa24 kusvika pa27 John 10 verse 24 kuenda pa27 zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari uchativedza kusvikira riniko kana uri Kristu iwe tiudze pachena Jesu akavapindura akati ndakakuudzai mukasatenda mabasa andinoita nezita raBaba ndiwo anondipupurire ini asi mamutendi nokuti hamuzwa makwai angu makwai angu anonzwa izwi rangu neni ndinoaziva uye anonditevera iboka remufundisi vateereri musarasike ndiri kunyanya kuongorora Jesu aine boka revafarisi vaitwa vanhu vaiita zvekunamata nekutaura kwemazuva ano tingati Jesu neboka revanoenda kuchechi ndizvozvo chaizvo saka paitaura dai vakasvika mumwe musi apa zvidzidzo zvekunzi ndini mufudzi wemakwai makwai ese anopinda nepamusuo even wafudzi wacho ukaona anojamba danga asi mufudzi kwawo mufudzi chaiye anotora makwai nepaningi makwai angu anonzwa izwi rako saka paitsanangura iko vainyatsoona kuti murume uyu saka vakazozvita zvivindi zvikati iwe ucharamba uchingotivetsa kusvika tikudire pachena ndiwe Kristu here dzidziso yaiti varatidza kuti no ndiye saka hamene kuti chainetsa chii anditika asi vainyatsona kuti iyi dzidziso kai ndo dzidziso chaiyo hanzi ucharamba uchitivetsa rii zvikati mimi chamuri kunetsa ndofunga zvikutoratidza kuti hamusi boka remakwai angu kunamata muri kuitei asi hamusi boka rangu because zvinhu zvingadai zvichigashirika kureva kuti vatendeka togona kuva tichitonamata asi mumaziso edenga tisiri pati yeboka remakwai amwari because kana ari makwai amwari ndakaudzwa kunzi vanofudza makwai vanonyanya kushandisa izwi makwai haanyanyi kushandise kuona munhu muridzi wemakwai anoshandisa voice akangodedzera wedha ari kuridza chipendani dzikangonzwa chipendani icho chokuti dzinochiziva dzaakutera saka chiri kutaurwa naMwari ndechekuti nyaya haisi yekuti tiri vachechi nyaya ndeyekuti tiri kunzwa here Mwari achitaura ende tisaite sevafarisi vekuti vanongoiti iwe uchativetsa kusvikira rini inzwai vateereri zvimwe zvinhu kana zviri kujeka mukunyatsoona kuti iyi dzidziso ndeyaMwari Mwari haatarisira kuti tiomese mwoyo yedu ndo zvaiitika saka aona kuti vanetsa pane zvaakazoita pandima iyoyo ndoda kuti muende pana John chapter 10 verengai verse 39 to 41 John 10 verse 39 kuenda pa41 zvaakaita zvino vakatsvakazve kumubata asiye wakapukunyuka pamaoko avo zvino wakaendazve mhiri kwaJorodhani paya paibhabhatidza Johani pakutanga akagara vazhinji vakauya kwaari vakati Johani haana kuita chiratidzo asi zvose zvaakareva Johani pamusoro poyuyu ndezvazvokwadi saka hanzi aona kuti nyaya yanetsa akazoti agandimboparidza ndakanyarara hanzi vaida kumutaka ndobva apukunyuka ndobva atanga kufamba kati ngatimuteere ndobva aramba achiita zvika ngatimuteere uyu ari kuenda kuna Jordani paya paibhabhatidzira Johani handobva angonoyambuka pamhiri kwaakugara ake ipapo pasaiti paibhabhatidzira Johani paipa saka chaaizviitira aida kuvaratidza kuti varume chiri kuita kuti tikonane rwendo rweso dai makabvuma starting point inei kumberi uku kungadai kwatoreruka matoo makwai angu saka hanzi agara kudaro vamwe vanhu povoo zvayo ndo yakabva yaikoti ndopandakabhabhatidzirwa kapanapa vachiyuka Mwari ndopandakabhabhatidzirwa kapanapa hanzi vese vakatanga kuti hanzi vakabva vatanga kufunga John panguva yaJohn anga atofa zvino munombozwa kuti muchinda yaka aiwa muchinda aiparidza ndopandakabhabhatidzirwa
dzinopa hanzi vakawanda vakabva vatotenda mari but vafarisi instead yekuti vazoti ndo patakatomboyawo asi tikaramba rubhabhatidzo hanzi vakaramba vakasindimara. Saka pfungwa yatinayo vana vaMwari pamuri kuteerera, munhu anofanira kubhabhatidzwa haasi munhu ari kubva kwatinofunga kuti kunoitwa zvechipfambi, vanoraradza, vanoita zvemadrugs. Ivavo vakatenda Mwari anovana, but vamwe vari kutasirwa kuti vatendeuke munhu akatoperera ari kuita zvechechi, but chiedza pachiri kuramba chichiwanda uchiratidzwa pari kukanganisika nemweya waMwari. Bvuma kuti Mwari akuratidze nzira yekufamba nayo, worega kusindimara. Saka vafarisi venguva inoi vanhu vanotoenda kuchechi, asi Mwari ari kuti dai vabvumo pfungwa dzina Mwari pamusoro pavo. Pane nyaya zviri kungorehwa muchidimbura ndezvekuti chero uchienda kuchechi cherechedza kuti wakabhabhatidzwa here, kana uchiti ndakabhabhatidzwa wakaitwa here zvinobudiswa nebhaibheri, zvekunyudzwa kamwe chete mukati memvura zhinji. Kana wadaro unoti yes ndakabhabhatidzwa. Rambai makateerera vateereri, ngatimbonzwa kamwe. Pasi rino rizere makuva, kurwara nerufu, hatigoni kuzvinzwisisa, asi gare tariro yekuuya kwaJesu ndiyo inonyaradza. Kana tazoenda kudenga tichazvinzwisisa, Jesu achapukuta masodzi ose. Hakuna kuchema uko tichafara kana taponeswa. Kana Jesu achinge ouya wamanda icharira, vakafa muna Jesu Kristu ndivo vachamuka. Vapenyu vari muna Jesu vachazoshandurwa, tosangana navo kudenga kusisina rufu. Jesu achapukuta masodzi ose. Hakuna kuchema uko tichafara kana taponeswa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tikuenderera mberi nemhuro yedu. Ndiani anofanira kubhabhatidzwa yatiri kutungamirirwa navabetera? Toda kuti pastor vatierengere kuna Matthew chapter 21 verse ya 23. Matthew 21 verse ya 23. Wakati achipinda mutemberi, vaprista vakuru navakuru vavanhu vakauya kwaari vachidzidzisa vakati, munoita zvinhu izvo zvine simba ripiko? Ndiani wakakupai simba iri? Jesu ndo rakarerukira rekupedzisira rekuwanikwa pacheche paJerusarema. Saka unosangana munhu wongoine basa rawafambira wada waripedzisa mushe, akasvika mutemberi muine hama musiri kuita zvakanaka, kwakutandanisa vanhu vaine machisa kuona. Saka paakazvita izvi vaive vakuru vechechi nguva yavaitova. Saka aisa ona kudara kabva aenda akaiti kumusha wepadhuze weBhetani. Mangwana kuseri paakadzoka chechi yakamhomera, vakabva vamuona zvikanzwa kungatiudzoyo. Ndiani akakupai simba ramunosvika muchiita munhu unoti challenge akanaka? Saka vaimubvunza ndo timu yaitatu kudzidza vaitwa vanhu pachechi, nyaya yekutetikira pachechi. Zvikanzi akakupai simba iri ndiani? Ndoda kuverengera vateereri mapinduro akaita pana Matthew 21 verse ya 24 to 27. Matthew 21 verse ya 24 to 27. Jesu akapindura akati kwavari, neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe. Kana mukandiudza iro
neni ndichakuudzaiwo simba randinoita naro zvinhu. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakabhepika kudenga kana kuvanhu here. Vakataurirana vachiti, kana tikati kudenga uchati kwatiri pakakuregererepo kutenda, asi kana tikati kuvanhu tinotya vanhu vazhinji nokuti vose vanoti Johani muprofita. Vakapindura vakati kuna Jesu, hatizivi. Akati kwavari, neni handingakuudziwo simba randinoita naro zvinhu. Anozvabvunzwa iye haana kuvatsundwa, akaziva kuti dambudziko randikuita nevarume ava risekuti vanonamata Satani. Mwari vanomuda, basi pane panoda kugadziriswa panoita kuti mafambiro ese abude zvakanaka. Saka akabva vabvunza zvikandazwa mubvunzo iwavo. Ndine mubvunzo wowani, mukandipindura ndovanhaka kupindurayo zvikandibvunzawo. Zvikati kakubhabhatidza kaita Johani kaya, kekuti anotora munhu wonyikwa mumvura kawani woburiswa kana watenga. Kakubhabhatidza kaya kaite kufunga kaJohani here kungozvifungira, kana kuti pfungwa yaitori pfungwa yakabva kudenga kuna Mwari. Anti vaongobvunzwa chotofunga vakangoti just give us 2 minutes. Anopa vakutaurira pachikona anopa vatikuru tikati zvakabva kudenga, tikati zvakabva kudenga. Next question achatibvunza mukomana achabati, saka inini sei musina kutenga kuti mubhabhatidze? Zvikati ipapo wangwani saka tonotukuvane mumwe ndobhabhatai tikati rwaire rwokufunga kwake. Vanhu vakazara vese muchechi havanotiona because vanhu vese vanogutsikana kuti John muprofita akabva kuna Mwari. Saka yakabva yasinga nyaya yayo ndobvaazokakari chirungu chinoti ukenotitero inaoedze chirungu vakaita kuti hatinoda kupindura nhasi. Hatikuona zvinodokati kutenda vateereri kuti usazvise pakumanikana uchida kuita kurukunzvenga uchida iri nyaya yedzigo yekuti ubhabhatidzwe kudini nawo kuti kudara kune vamwe vanhu vatori vatungamiriri vasingadi kubvuma nyaya iyi, havadi vatinoda zvavanoita vane vavari kutungamirira. Saka vanoti tikadai soka vanhu havanobva vaona saka munhu anoda kuti achenjera ndiwe ari kutera mutungamiriri. Mukunzwa mese asi iye anoti tikaratidza kuti tabvuma vanhu ava vanobva vazviona. Saka anogona kuitira iwewe kuti aramba akakudziraidza. Saka pakudziraidza paanoti vanhu varamba vachiyambari ikakakuzisayakachinoivene kuna Kristu aigwatitirei izvozvo. Saka atoipa kadopfungwa yatesa kutaura Paul yekunzi Kristu kana Kefasi kuti zvinofanira kuendeswa kuna Mwari. Izvi patitori kuno kustudio atereri hatitonomboti muye kwatiri, toda kuti muende kuna Kristu muponese. Saka hatifane kusuyenzi vakabatikana kukuedza kuda kuuningirikira mairi. Saka anoti Jesu aona zvadaro semazuva akanga akupera akabati vanhu vabatsira sei ndobata akandivaudze dambudziko ravo. Ndoda kuti muverenge mudzwe pavhesi 28 kusvika pa30. Apedza kuti andibudze patakazona kuti no kandibabatsirawo mama akati Matthew 21 verse 28 enda pa30. Zvino munofungeiko? Mumwe munhu akanga aine vana vaviri akaenda kuno wokutanga akati, mwana enda nhasi kundobata mumunda wangu wemisabheri. Iye akapindura akati, handidi. Asi pashure akazvitika mwoyo akaenda kuno wechipiri akataura saizvozvo. Iye akapindura akati, ne Ishe akasaenda. Jesu akabva vapa kanyaya vasati vaenda because ava atati kupindura. Iye akati handikudze vakabva vangoivana nyaya vanoona ivavo inzwai kanyaya pane mudzara inoita vanhu vaketu ndobva aenda kunokutanga akati mwana ugozoenda mugadeni. Andokutanga akati handii andopindura hanzi aenda painobvazo nezvona hanzi baba achitukwa zvokutanga zvaaramba ndobva aenda kunoechipiri zvikati ugoenda mumunda unoshanda. Andozvitira akati ndinei bata haana kuzoenda.
Saka Jesu akubvisa vanhu akabva saka kwakumana ndiwa akaita kuda kwababa Jehovha vakapindura kuti verse 31 ndoupiwo kuna ivavo vaviri wakaita kuda kwababa vake vakati wokutanga Jesu akati kwavari zvirokwazvo ndinoti kwamuri vateresi nezvifeve vanokutangirei kupinda mumushe kwaMwari. Saka ivava vanozoti nyaya iyi kuya kwavari vakabvotaiwa wekutanga kati akazviita ukati wozokungobvuma kubatsira usina kuenda zvinhu uri very good wekutanga zvichiva ndiye akaita kuda kwababa but kandi chikuudzaimwa kudenga munombozisa here kuti muchashayikwa kudenga kungozara nevanhu vaive vateresi nezvifeve vaimboramba Mwari pakutanga vanazokwa shoko vanazvezvesara kuzadza kunzvimbo dzinoitwa zvakaita vanhu vanoratidza kuti munyaya yechitodzidzai vanoita sekunge vari kuramba Mwari vanhu vanoziva kuti vamwe vacho ndo pane vamwe vaiva kutotifonera pasi vari kusenda mameseji kuti tinoda kubhabhatidzwa toita sei kuvateereri vedu anokuva kutofona vachibvunzwa kuti tobhabhatidzwa todii kureva kuti kutanga kweupenyu hwavo vairamba Mwari asi vazoona kuti asisiri kunatsa here kutadza kunamata munhu akandisika izvi dziri pano saka vari kutifonera vachibvunzwa tobhabhatidzwa sei ouna saka kuti vanhu vakadaro ivavo vachawanikwa mumushe hwaMwari imi vaienda kuchechi moshayikwa rizini ndeyei kushayikwa vaenda kuchechi yabatikuverwa nokuti Johani wakauya kwamuri nenzira yekura mukasamutera asi vateresi nezvifeve vakamutera imi makati muchiona izvozvo hamuna kuzosvika mwoyo mukamutera Jesu akutika vateresi nezvifeve vari kuuya kuna Mwari ende pavari kuuya zvikutoitika mumazise vanogara pakuchechi vachitozviona kuti ari kunzi akuenda kuchechi anzi akabhabhatidzwa saka Jesu akuti vari inini vafarise chimwe makatuma vanhu kuna Jona achibhabhatidza ndobva matoona zvifeve nevateresi vachitenda ukobhabhatidzwa asi pavakazviona anofaifanokugorowa kweanhu anofambaikinoa mukaiona kuzonzi inyaya yezvifeve asi saka mugona ezvizvezvi zvaive zvifeve kana vakuna Mwari kamarana wakasi ufeve hunopera ezvizovanotonamata Mwari vakasunguna but vafarisi vakaramba pfungwa yaitaurwa naJoni inova pfungwa yaMwari yekuti munhu atenda akatendeuka bhabhatidzwa udikwe mumvura kamwe chete wokuda pakudare kweshoko randiridzavira munhu anenge ari mhomo kana kuti iri mbavha murairi otera chirongwa ichi otonzwa bhaibheri sabata raMwari izuva rechino ototi ndoita sei mumarabhanota achada kuenda pechishanu pakutoda pechino saka pati kune vagara vachitoenda kuchechi vanongoti ane chechi yake yapera havachazvitike mwoyo kuti sei wanongozana chechi yake vanomuona kuri kunamata sekava kungoitawo iwo ndokutaurwa naJesu kuti hamuna kuvhunduka sei kuti munhu uya embavha yaitine samurai akaenda vakatoona achibhabhatidzwa mumuzimu dzamarai zvavakusanangirwa ende vakutomuona achifamba sabata rimwe kuchechi havazvizive munhu vateereri munhu anofana kubhabhatidzwa munhu wekuti muzvidzidzo zvinenge zvichiuiswa naMwari unoona kukanganisa zvokudzamira kuti nari ndoda kutanga ukama mutsvaneni unogona kudaro uchitoenda kuchechi kare unobhabhatidzwa Mwari okupa simba rekufamba munzira yechiedza dambudziko raive nevafarisi risari dambudziko pakati pedu nhasi vafarisi vaiti tagara tinoenda kuchechi saka patikutotaura zvidzidzo izvi ndingambomagiva imi daikonai kungonakidzwa nazvo motongoti kungoti chirongwa checho nguva yachinobuda kare kungoti varikutaura havasi vanhu vari kuzvinzwa isi tagara tinoenda kuchechi Mwari vari kuisa zvidzidzo izvi kuda kugadzirisa pamuri kuita musiya paduku pari kuonekwa naMwari kuti panoda kugadziriswa saka bhaibheri kubva rati kupfani nevanoita zvakaipa mundi nyaya yavanetse kuona because vanobva kunyazona tiri pano ende bhaibheri raramba chipano ndiri pamurumo rungu
Baibuli kuti titorate chidani muruoko. Saka vanobva vakasika vamwe vachitambudziko nesu vanoenda kumachechi tinoramba tiri kudhifenda kuti ndiri waKefasi, ndiri waApolo, ndiri waPaulo. Paulo vanobva kubvunzei zvakuramba muchidhifana kuti ndinoenda kuchechi yakati, ndinoenda kune yakati. Hamuzere kuti rubhabhatidzo ihwani runotiuyisa kuna Kristu. Ndozvokutaura Baibuli panapa. Saka haufaniriwo kuti uramba uchienda kunopiramidzi kuti chechi yako inobvunya. Iro Baibuli raisa pachena. Uramba urin'anga. Iro Baibuli raisa pachena kuti kukanganisira Mwari. Wona mbavha nemuve wepanekitidzo ototendeuka wobhabhatidzwa otanga kuita zvozvodiwa naMwari. Mwari dai akatibatsira vatende ipapa mufundisi mukupa vataita chidzidzo ichi zvakaitwa naJesu paairamba achinetsana nevafarisi mabhazo akazofamba kuenda kuna Jordani aiedza kuona kuti vapeka rwedu rwese tikungokonana mbari kutaura kwanazozoiti tirikurasana mbari ikurasira mbari saka tisachakawadza here kurasira pekutangira pakuhaandana navo kuna Jordani kuti unogona kuramurukurukudu kuti maharondirasa kudzidzisokunotirasa indwai chimwe chinhu chinodhivisa kupfa ndodava kudzaidzisapoti nekuti muri hama dzamuwekire kwamaitova vako taiona pasisa chikodzero chekuti ubhabhatidzwe wagara uchienda kuchechi panorasikira nyaya dzaivaterere panobhabhatidzwa saka maona tasabana nenhasi kuenda parubhabhatidzwa kuti muone kuti when we can takatese parubhabhatidzwa muone kuti rwendo kumberi runonetsa here zveshuwa jesana dzara kuenda kudenga ende ndowaekuzopedzisana uzosvika kuti patenderi yavo akatovati menya ziva radoko kuna kuti mukunamata mahara ndaedza kukudza kuti dai mabhabhatidzwa takanamisana ndobva kuti Jerusalema imenya ziva yadoko mashoko anozaii usasare chidzidzo chako riri domo kutsanangura kwakuita muranda waMwari. Zvinezvi ngatizviteerere kuna Mwari kuti Mwari tidetserei. Kana mukaita mibvunzo pane urukoro ruri kubuda muno tsvakai hama kana shamwari kana vavakidzani kana mumabasa chaiko vamunoswera navo vanopinda sabasa ramaSeventh-day Adventist vanoziva kwekuenda nemi kuti mubatsirwe pamibvunzo iyi kuvanga kuti mabhatidzwa ukasanakuona mamesevabhabhatidzwa ndodii chero vanoda kubhabhatidzwa uyazoziva kuti havana kubhabhatidzwa tsvakaila ivavo vanoziva kutungamirirai kuti mukabhatidzwe sei mubhabhatidzwa kana kuti unogona kufona kana kutumira meseji panhare dzinotera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 akakuitirei zvakanaka akuchengetei tisangane chikamu chinotera tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe